ndege yakangoti ichingosimuka ndobva yadonha, vanhu vese akafa kusara kwemunhu 1. Saka today we want to dive in kuona kuti what exactly happened. Pane zvinhu here zvaikwanisa kuavoidwa. Maresults akabuda so far ari kutaura kuti chii pamusoro petsaona iyi. Ndo nyaya yedu musi ranhasi. Tinokumbirawo kuti muzoisa macomments, mise mibvunzo yamunenge muinayo nemasuggestions, mutibatsire kuti tikwanise kuramba tichigrowa channel yedu. Imagine ndiwe nemukadzi wako mawana basa kuchando manzi uyai, we are very happy mukutofara kuti tawana basa, life yedu yakuchinja, tamina unoraramawo life erinani nayo, motobhuka flight ndoti takunokwira ndege, mama tise mhuri, tawana basa takuenda nevana vedu, not knowing kuti ndege yamuri kupinda. Soon after saying goodbye to your parents, just 32 seconds mam nepo ndege nyiri kundona ende mese muchafa muri yese, iwewe, mukadzi wako nevana venyu. Ndo zvakaitika kumhuri yamuri kuona apa, and it's very sad, and I pray kuti Mwari vazonyaradza mhuri dzese dzakarasikirwa nevanhu patsaona iyi, nekuti zvinosireresa uye zvinorwadza. Musi wa 12 June 2025 pane ndege yeIndia, Air India Flight 171. Ndege iyi yanga iri Boeing 787 kana kuti inonzi Dreamliner, yaifara kuflya kubva munzvimbo yemuIndia inonzi Ahmedabad ichienda kuLondon Gatwick International Airport. Ndege yanga ine vanhu vaisvika 230 mapassengers nevanhu 12 vanga ari macrew members, kureva kuti in total yanga ine vanhu 242 vanhu vainge vakatakura. Saka ndege iyi sezvinoitwa ndege dzese isati yasimuka, yakaitwa ma-inspections and everything was fine. Pakaitwa ma-inspections, kusimuka kwayo hapana kana problem yakamboitika. Pane speed inofarira kwachivwa nendege iri murunway, kuti kana ikasvika speed iyoyo zvinoreva kuti ndege iyi ichasimuka, kana ikasasvika paspeed iyoyo ndege iyoyo haisimuki. Inonzi V1 kana kuti rotating speed. Saka speed iyi yakaisvika in normal time, yakatonyatosimuka zviripo. But then ichingobva kusimuka ichiclear ground, because ndege zvinonzi ichingobva kusimuka mavhiri ayo akangosenza kuti asisina kutsika pasi, iyo inobva yachinja system yayo mumacomputers ari mundege, anobva activate inonzi flying mode. Saka flying mode yendege inotonzi yakaactivate, yakasimuka kureva kuti sure ndege yakatosimuka and everything was working fine. But then soon after take off, mapilot vakabva vaita ku-air traffic control. Air traffic control ndo vanhu vanenge vari muchitawa chatinoona paairport chachiya, ndo vanhu vanenge vachibatsira ndege kumhara nekusimuka paairport. Saka ndege yakabva yataura nevanhu vanga vari ku-air traffic control ikati zvinonzi vakati mayday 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 mayday. Mayday mayday ingori language inoshandiswa nemapilots, usually vanoishandisa kana vaita ma-challenges kana ma-problems, vaine chinhu chavanenge vachida kuripota ku-air traffic control. Saka vakaita mayday mayday yayo, vakati zvinonzi hatina lift. Saka kutaurwa kwemapilot kana titi hatina lift just means kuti ndege yedu haisi kusimuka, because ndege pavanoisimudza kubva murunway vanoramba vachiisimudza mudenga kusvikira yasvika paheight inenge ichifanira kuramba ichiflya nayo kusvikira yasvika kwairi kuenda. Saka ndege yavo vakaona kuti vasimuka kubva parunway vaamumhepo, asi ndege yavo haicharamba ichikwira. Saka ndosaka vakabva vaita call iyi inonzi distress call ku-air traffic control tower, vakati zvinonzi mayday mayday, hatichakwanisi kuramba tichiclimba. Saka air traffic controller akabva abvunza akati zvinonzi Air India 171 problem yenyu ndeyei. After abvunza kudaro mapilots havanokwanisa kupindura, because kana ari mamwe maproblems vanofara kutaura vese na air traffic controller. Air traffic controller unzwisa kuti ndege yaita problem yei, kana achipa priority yekuti iyo imhari dzimwe dzimboramba dzichitenderera, oipa priority yekuti imhari dzimwe dzichitenderera depending nesort of emergency inenge yaitika nendege iyoyo iri mhepo. Saka ndege akaona kuti haina kumupindura, saka yakaona pahwindo akaona kuti pane ndege iyo, akabva iona ichicrash. Papo paakangoona ichicrash akabva atomhanya akafonera vema-ambulance vema-fire brigade vese ve-emergency team yese kuti paitika crash. Ndege yanga achitaura nayo yaita seyafa. Saka ndege yakacrasha pa-medical college. Pane medical college inonzi BJ kuIndia ikoko muguta rore Ahmedabad, and college iri approximately just 1.7 kilometers kubva pakapera runway. Runway ndo mutara muya memunomhanyira ndege isati yasimuka. Saka kubva pakapera runway kusvikira pacollege pangori just 1.7 kilometers, and ndege iyi mumhepo yakangogara kwe32 seconds isati yakrasha. This was very very sad, and when it happened everyone was shocked. Vanhu vese vakavhunduka, vamwe vanga vakutotya kuflya. Saka that's why
we are making this video, because we need to understand exactly what really happened. And I have to admit, I'm not a pilot myself, but zvandiri kutaura zvinhu zvandikavanzwa zvichitaurwa nemamwe mapilots, ndikadzidza kubva kwavari, ndikaverengawo mamwe maarticles ainyorwa nemapilots sezvaitaura, ndakadzidza kune mapilots. And saka ndataura kumashure ndikati 241 vanhu vakafa, only one munhu ndiye akasurvive. But then paground paikakrasha medical college, BJ medical, vanhu 38 vakufungidzirwa kuti ndovega vakafa pasi paikasvika ichiwira ndege. Saka initially vanhu manje speculation, because after paitika crash here, it was major news, it was all over the news, and everyone was asking kuti ndege what happened, what went wrong. Ndege yese isachasimuka panoitwa ma-inspections yekuonekwa kuti ndege iyi iri worth here kuflya kana kuti haisi. This is different from you kana uine mota yako yekungoti mota yako chiri yakafa suspension, chiri ine mabrakes akadhakwa, unongopinda nayo muroad uchiita yauri. When it comes to ndege, there are safety protocols in place dzekuti haukwanisi kudziita bypass, for kuti adhere to those things. So for such a crash to happen just after 32 seconds, zvinhu zvanga zvisati zvamboitika. Saka everyone was speculating, munhu wese aida kuziva kuti what exactly happened, because zvinhu izvi zvisi zvinhu zvinongomboka zvakangoitika just out of nowhere. Saka pakaita matheory